Kumira kwenhengo yemurume wangu ndinokuziva nekusamira kwayo nhasi. Handingakundikani nhasi kuziva ini kuti murume wangu asiri baba mumba. Nhasi uno gore rido rave rechingani pandazvera vana vetatu. Paakanditi inini ndiri kuzvinzwa ndiri raifu. Ndakamuti ndakasiya mapirisi 2 years ndakasiya mapirisi. Ndikamuti ndiri kuda mwana. Ndine mwana musikana 1 nemurume. Upenyu hwangu ndine mwana musikana 1 ndodawo mwana wechitu wechisikana. Ndikamuti kana ndakundikana kuti mwana musikana ini ndakukwira kudaro nokuti uri kundiomesera. Ndiri kudawo murume. Iye kwaari anoti haana mari. Anochinjanisa mafoni. Ari kumachinjanisa nei iye asina mari kuti afambe arigadzirisa. Ari kumachinjanisa nei. Anoenda paFacebook ari kutaura nani nandisi paFacebook. Anotumira nhengo yemuviri yake yakasimba zvandinoona paWhatsApp noumwe mukadzi asi kwandiri haisi kumira. Saka bada chindiite seiwo vedari. Pamusoro edari kugara kwandikuita nemurume wandinayewo handina rugare chekutanga chikuru chananyanyokwirira dari ndave ne2 years ne2 months handizivi bonde. Murume wangu ndikumubvunza zvakabva kupi izvi, ndinobvunza murudo, ndinobvunza muhasha, handina mhinduro yandiri kuwana. Murume wangu kana wadi zvinhu zvawakazviwana kwawakazviwana enda unotaura nemunhu uyu akusunungura ini ndisunungurwe ndichiri kunzwawo kuda murume. Zera rangu ndichiriwo mwana mudiki ndosvikepi 2 years ndakanyarara. Handina hama yake enda ndakaudza, handina kana hama yangu enda ndakaudza, ndandakaita secret ndichifunga kuti ndiri kuchengetedza imba yangu. Asi murume wangu ari kunditira utsotsi hwakanyanya. Ndikaenda kwaanoshanda ndinosangana nenhau dzakawanda. Ndinofonerwa nevakadzi vake vaanopa nhamba dzangu vachindituka vachindiudza kuti we uri gejo rokugarira kurima kumusha, uri wardrobe yakamirira kurongedzwa hembe. Saka ini ndosvikepi ndiri wardrobe. Sokukumidza ekusunza maoko uchikontribhuta kamwe mubvunzo nyanga kubvunza vanhu vari ari kuno iniri kubudzira pachene wautara mukadzi inini ndikatoda kubudzira pachene kunasikuzonakumamasina pari kuti inini handina bonde naye baba pautota ndambune naye ini ndinogara kubasa basa kwandoshanda nditopuwa mafudays ndiwana mafudays kana 4 days pamwedzi zvandiona 4 days pamwedzi dambudziko inofunga tambogara pasi takataura handisugutsikana nazvo wateiwa handisugutsikana nazvo ndakataiwa hapana chakaipa ndokwanisa kufamba asi kufamba kwacho kwatingakwanisa kuita obvious tofamba tiine mari inini kana ndichanda ini bhenka dzanogara mukadzi wangu mari ndianotambira mari ini handiwane mari pazvino akatambira mari ndopuwa mari shoma shoma ndokunokuwa tudikona nyaya imari ngetinga kuti ndikwanise nyaya iboni yavaibonde nedambudziko ramunare iwo ndivanozviona iwo ndivasingabvutsikana nendorana navo. Pamusoro yedari inini nemurume ndine vana vatatu. Kumira kwenhengo yemurume wangu ndinokuziva nekusamira kwayo nhasi. Handingakundikani nhasi kuziva ini kuti murume wangu asiri baba mumba. Nhasi uno gore rido rave rechingani pandazvera vana vetatu. Paakanditi inini ndiri kuzvinzwa ndiri raifu. Ndakamuti ndakasiya mapirisi 2 years ndakasiya mapirisi. Ndikamuti ndiri kuda mwana. Ndine mwana musikana 1 nemurume. Upenyu hwangu ndine mwana musikana 1 ndodawo mwana wechitu wechisikana. Ndikamuti kana ndakundikana kuti mwana musikana ini ndakukwira kudaro nokuti uri kundiomesera. Ndiri kudawo murume. Iye kwaari anoti haana mari. Anochinjanisa mafoni. Ari kumachinjanisa nei iye asina mari kuti afambe arigadzirisa. Ari kumachinjanisa nei. Anoenda paFacebook ari kutaura nani nandisi paFacebook. Anotumira nhengo yemuviri yake yakasimba zvandinoona paWhatsApp noumwe mukadzi asi kwandiri haisi kumira. Saka bada chindiite seiwo vedari.
Eza kupokana na kutana chokwadi. Kutibatsira ndikachama. Hongu, inini iyo kana cho asubutskana sematora waita. Inini ndiye chita chidukutskana. Pamusoro dad. Na winda kamboirowegwa. Ai warikaita rushungu dzangu dzipere. Na winda kamboirowegwa inini mashini. Ndikauya papolisi pakana kuti kusetaura makuno ndikanganisa. Makasambamukana kutaura mumoyo hapana munhu anosiya bhaske padare saka inini hapana munhu ungavuma kuti ningwero hazviiteki ikasa haisi kushanda haisi kushanda ngozi mukadzi angakwidzezvisoka hasha dzinobva ndozvinodzikisa haya saka ndikuudzikisa mukadzi vatirohwa kwese bhati kuna kubatsirwa chete mukadzi wako kumuda here okumuda tokupa mukana kwakunofamba kuti zvigadzirike usinganyokushe mukadzi usinganetsani uchifamba murudo apachakaiva wozamai neshungwa vagorodola bibi kana kune vanobatsirawo vanoziva kogona kubatsira wozi iya nyaya yekubatsirana kuti imba igare icha sei ichengetedzeke pakubatsira iwe hauna here decide kana une mukadzi decide kadzisi munhu anenge vati pamwedzi mumwe nguva anomwe mukadzi wavo akamugadzira hauna mukadzi ndiye chete Taura chokwadi. Taura chokwadi. Zvakashamwari. Kana uine girlfriend unogona andini zvikora mukadzi womumba chete. Even girlfriend unogona kusunga kuti mumba ushaye mari. pamusoro yase uda kubatsirana neshamwari yedu kana tiri sevarume saizvo tinobva kubatikana kana tichiti madzimai atakatora kuti tivape zvinhu zvavo tovanyima nhai shamwari yangu wakapedzisira rimi kuita bonde neama yako taurisa pawaiva muzukuru wangu paindikudza ndakati bonde rinoitwa kangani sei usiri kuita bonde namai yako apa padhuza panoita dhora kubva usaimona kuya mubhindura vanogara kukamai dhora kubva kudhora kudhora 3 dollars kutadza kuvapa usaimona hakuna imba here right mukadzi wakaroda bonde amai unoona kuita hausi kumira mvuri nokuti ane hembe dzaakarasa ukumirira kuti handina kushandiswa vashandiswa tivanhu kana vanhu vasingachiziveka tiriko saka mudziyo unoda kushandwa ndonyaya anoda kubatsirikana murumo togona kumubvunza mubvunzo yese kuti wakapedzisira rini wakaita sei hausi kushanda asi uda kuti uita sei kushanda saka anenge achikwanisa kubatsira murumo ngaita sei ngamubatsiri kuti agone kubatsirika futi iye anofanira kugamuchira kuti iye ane dambudziko but matauriro ari kuita haasi kuburitsawo futi kuti iye ane dambudziko iye akavhurika ane dambudziko anofanira anobatsirika usumudzireketeni nai mukuru nedambudziko iri abvumaki abvuma oraita amai isisi wangu shungu dzeita dzidzo vanodzoka kudare zva 6 zva 7 kasi pane zvino batsirwa wazo dzimai uchikumuda ine vana vangani saka wakanga wakasimba saka ingoita kuti imba yako ire zvakanaka pane zvinhu amai handikwanisa kupasa imba yenyu mazuva kamai
murume mumuda Natenda. basa ndisanga baba nishu unokuda ni wazo chibuda yeye mwende kumba chitora mukadzi wako ine nazo usaimona unoga wana mukadzi kuti wazvinzwa usaomerwe site zvinhu zvakuti mukadzi mune makabhiri pako ebasa uchanga machinese iyo igagare mukabhiri munhu kungobata mukadzi wako ine Pamusoro vanondirambidza kuenda ikoko vachiti kwaindi kugara nemarume asi ukaenda ikoko unonaidhura cho rakavhagwa kana vari kubasa asi ndikandiende kwanondirambidza vachiti kwaindirendi nevarume unoyakuita sekuva mwarume ashamati achida kutauri aperekwa singaito unoita famasi nokutadza kumisa nhengo yako unoita famasi nokurana nemukadzi wako aibabe tora mukadzi oende kumba takuona masungirano naanadza murume akasimba sumuka toni For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.